Zvakamira sei apo. Kuri sei kwese kwamuri hama dzangu naika. Greetings. How are you? Vari ku SA, Botswana, Namibia, Europe, Tanzania, Asia, America, kwese kwamuri ikoko. Ndinoti muri sei hama dzangu. Nguva yenge yareba kubva gore rapera iro, yenge yareba zvechokwadi nguva. So ndangoti ndiite sei? Ndangoti ndikumhore sei? I just want to greet you my followers naika. Kwese kwamuri ikoko ndo nyaya iripo zvayo muzuva ranhasi. Hapana nyaya yakawanda zvayo. So kana pane munhu anoda kupindawo chipa live neni one on one, chingoshandisa link iri pacomment section iro naika. Kupinda tingokwadzisane 1 2 3 minutes tobva tangoitawo sign out. Muchitiudzawo kuti muri kuzvigona sei kwamuri ikoko, ari sei malockdown, riri sei denda ririko mazuva ano iri naika. Anyway, panenge pasina munhu apa, so I am gonna signing out. Thank you so much.